now. And it's independent. And you are also to watch that way in the foot. I didn't know you get it. Chakasaka when I find the old way that would have Pumi to Tower of Shakata, Tidi. Mabunai to Mugamodaro, Murima terrorist, Murima Ganda. Dova Mabunai and over Watanga in Urumende Zanpio. Who got Shakata, Tidi Vanoti, regime change agenda. Sakamaka Siana Papi. Mabunai and Virama Praz. Is Roma so Jarugura Virama Praz. Shakasiana Papi. Musiana was on the way. Kushikira nyika yako kona kutaura the president whether atimude pasina chino itika. Yes. Don't panonze nyika yani rusulungu kwa iba. Yes. Kushikira vanhu vakupfumidzwa kuti atichada kuenda kurali voramba kuenda kurali pasina chino itika kwavari. Yes. Kwete vanhu vachilodwa marori kunge masaga emapotato. Vomanikidzwa kupfeka ma-t-shirt. Votengerwa mabhasikoro nemudhudhudhu kuti vauye kumusangano. That is not freedom. Yes. Ende ndinogara ndichitaura kuti kana watumwa kuzonditeerera ndo zvandinotaura kana ndaundiuraye manhirano chaiwo andabasa nazvo. Yes. Kill me but you can't kill the truth. Nyika ino yagara ine nhema for too long. Amen. It is high time somebody sent from God should say the truth. Yes. Democracy chayo does not demand someone kutengerwa anything kuti avote. Hakuna democracy yakadaro. Hakuna kana mbeu kana sugar inofanira kupiwa munhu kuti avote. Because if you are a voter you are choosing ndiwe simba rekuti ningi ndiye anofanira kutonga. Une power rekuti uyu ngaatonga uyu ngaarege kutonga. You are deciding the future for your own children. You don't need pressure to make that choice. Yes. You don't need any enticement. Yekuti vota ningi tokutengera chisupa chedoro. Hakuna democracy yakadaro. Yes. So tukaya kwandiro kati ndokupa chakati ndivotere ndo chikonzero chekutanga chandinorega kukuvhotera icho. Yes. Chako chivindi ndaicheiche kunditengera t-shirt kuti ndikuvhotere mazuva ese aya unoti ndaipfekei. Ukutengerwa doro kuti uvhote wakadhakwa wozongopepuka nyika yakutongo negandanga kuti ko munhu itamuona sei makavhota makadhakwa. Inonzi vote buying. Kupa munhu something kuti akuvhotere uri kutenga vote yake. Hakuna democracy yakadaro. Zvingadai zvitosungisa. Musangano ukangonzwikwa kuti wotengera vanhu chakati mazuva ema-elections inofanira kutendeswa kukoti. 2013 chiyangu akatengera vanhu kuchinho yemapoto ndobva arohwa akazoenda achiti tipe mapoto angu. Vanhu vakati akaabikira wakaijaira wakawatukwana chiyangu so ikaire akatenga mapoto ndandiko musi waakapa vari mapoto takaona madzimai vachiyangwa bvarohwa. Saka ndinokutaurira ichokwadi vadikani nekuti pavhangeri panapa ndo patichagadzira generation yavanhu vanofunga chaizvo. Nyika inofanira kuchinja kutangira panapa. Vanhu vavakufunga zvakanaka. Zvanzwika zvari kutaura. Vavakufunga zvakanaka. Unofanira kuti handidi kuuya kurali kwenyu indava woti ndiwirirane nezvamunoita musangano wenyu uyu handiude. Nyika ino yakaene ropa ndozviziva. Baba vangu vakatoifirawo futi nyika iyoyi. Hakwene kufunga kuti zvamakaenda kuhondo isusu hatinawo kusafa. Vabereki vedu vava varikowo kuhondo. Tinotori nevakoma vakatsakatikira kuhondo futi. Ende kusaenda kuhondo hausi umbwende. Hatisati tazvarwa chete. Dai takati tazvarwa taingoendawo futi. Ende hatina kuitirana chibvumirano chekuti mukaenda kuhondo muchatitonga kusvikira forever. Hatina kuitirana chibvumirano icho. Saka izvo zviri kutanzi nyika ina itongwe neasina kuenda kuhondo. Asi vanoda kuti vasina kuenda kuhondo vavote.
Kuziva sina kuenda kuhondo vachivhota.